Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai kuti vatapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Basa rangu randinoita iri nderekudai so: ndinofambawo mumagroup, pangava pari paFacebook kana kuti kuWhatsApp, ndokuri nyore because kuFacebook vanhu vanozoti tipe picture rako, ini ndinenge ndichida kuzotumidzirana mapictures angu nemunhu wangu kuinbox. So iniwo mukomana She, vabereki vangu vainge vachiitawo zvechivanhu but zvainge zvisina kuchena zvavainge vachiita. So kudzinza rekwedu titongori maPentecostal. Even right now ndinotoenda kuPentecostal. Vabereki vangu vatori nezvinzvimbo muchechi zvekuti hakuna kana anotombofungidzira kuti mumba mumabedroom mavo mutori nemagate kaaltar uye zvekare nemachira akasiyana siyana. Vanoti wose uyo anenge afa mudzinza, kana kuri kunzi zvinhu zvavo baba naamai kana zviri izvo zvinenge zvavauraya, then vanobva vaenda bva vanotenga jira like machira aya emashavi, vanoenda bva vazonoriwaridza ipapo paguva reuyo anenge abva mukufa kana iri hama yababa chete. Then vanobva vachizotora mweya wake vobva vasunga jira iroro, vanorisunga 6 times. Ende kunosunga kwavanenge vachiita, vanenge vachiitira kuti usazombofa wakabuda mudzimu wacho kana munhu uyu nguva yake yekuti anga achidzoka yakwana, so that asazotaura kuti ivo ndo zvavari kuita. So mukomana She vane machira akawanda chaizvo. Mukukura kwedu taitomaziva nemazita kuti iri jira iri nderavatete nhingi vaya vakafira muaccident mushure mekunge varohwa nezvishiri zvababa. Saka ivo amai, she never told us the full story, but vanoti ipapo pavainge vachiri kushanda semacivil servants zvinhu zvainge zvakaoma chaizvo, ndopavakabva vachizosarudza kuti vange vachienda kun'anga sezvo vainge vatanga katakshop kavo. Kubva mukatakshop vachinotenga imba muBoraldale. Vabereki vangu vakaita mari yakavhundutsa vehukama, vanhu ndokubva vachizotanga kufamba vachida kubvunzira kuti ko baba vangu vainge vava kuita mari kanjani. Saka amai vakati uyo aiti kana afamba vaibva vazomurovesa nezvishiri, vakatoita zvekutonotenga zviremwa izvo zvavakati i12 zvinofamba zviri 12, asi kana nguva yacho yakwana kuti zvinge zvichienda kunorova munhu, hanzi zvinobatana kuita zishiri 1, then munhu anobva azorohwa nezishiri racho iroro obva afa, uye zvekare nekukonzeresa zvirwere zvakaita sana pfari mudzinza. It is very prevalent in our family. So mukuzonokurawo tichibatiswawo mishonga yakadai, kana mwoyo wangu ndakabva ndazova nemwoyo wakaomarara zvekuti kunzwira munhu tsitsi utori mutsutsuru chaiwo. So mukomana She ndava kunoko ndobva ndakabva ndachizopiwawo basa namai. Vakangonditi mwanangu, pane mhiko dzatiri kufanira kuti tinge tichizadzikisa. Ndikati ndedzeiko mama? Vakabva vanditi mhiko idzi unofanira kuti unge uchizodzizadzikisa, asi kuroorwa kwako mwanangu kuchazonetsa. Ndakabva ndabvuma sezvo ndichiziva kuti ndo zvakatobatawo upfumi hwababa vangu, and looking at my brothers sezvo they are also business partners with my fathers. Ndikatarira varoora vangu nevana vehanzvadzi dzangu ndikati zvinenge zviri nani kuti ndinge ndichingozviita sacrifice, zviri nani sezvo vabereki vatondibudira pachena, but mundara manje vanonyara kutaura neni, vanotonyara kutaura nezvayo nyaya iyi. So amai vakabva vazondipa umwe mushonga, vakanditi mwanangu, mushonga uyu pese paunenge wasangana nemunhurume for the first time unouzora kusika rudzi kwako, ndokutomushandisa kwaunenge uchitomuita ikoko. Tobva tamutorera zvipo zvake, ndo zvatinozoshandisa mubusiness uye zvekare kuzozvivhikirira kubva kumhepo dzenyika. So ndinopinda mumagroup epamaFacebook uye zvekare kana murume auya kwandiri ndinomutumidzirawo mapictures angu obva atofadzwa neni, tobva tatotanga kutoronga zvemasleep over. I don't do marriage or mijolo inenge ine mamarriage planning mukati. Ndinotokuudza kuti inini newe shamari kana tikagara tatongoita sleep over ka1 zvatovharana. Saka paya patinenge tava tose
ndinenge ndiine kabhodhoro kangu ako kanenge kaine mafuta, ndinobva ndatora mafuta iwawo ndobva ndamazora pasikarudzi pangu, then zvobva zvatovharana kwauri. Kunyange zvikanzi unenge uine chipo chakanaka sei, ndinokutorera chipo ichocho. Usiku manje ndinotoona imwe nyoka iyi inouya yobva yazvimoneredza pandiri, yobva yatanga kuuya mwasikarudzi yangu. Ndinotoona imwe mhepo inenge ichitobuda musikarudzi mangu, mhepo inenge ichivaima ichipenya ichinwiwa nayo nyoka iyi. Mangwana makuseni vabereki vangu mukoma vanotondipa mari, ndinotumidzirwa mari sometimes even $5,000 nevabereki vangu. Kuno kutoshanda handitoshandi, basa rangu ndiroro rekungoswera hangu mumagroups epasocial media uye zvekare nepafacebook, but zvinondidisturba manje kana ndikazoona shamwari dzangu like vachitoposta varume vavo pamasocial media, mwoyo wangu unobva watanga kurwadza. But this is my own sacrifice, I guess, that I have to do so as to make sure kuti my brothers and their wives and their kids, they enjoy their lives. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Yo mijoloka hanzi ini nandite zvemarriage, kana munhu akangondudza zvemarriage ndobva ndatomubloka. Ndinoda vaya vemasleep over zvokuti tingoita zvinhu zvedu tobva tatosiyana, ndokuti ndike tichikwanisa kukasika kukubira chipo chako. Yo zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ininiwo ndiri muprofeta mukoma, but mukadzi uyu wandigere naye ndakazotoita zvokutomutorerawo umwe murume. Izvo ndo zvandakaita. Saka iye nemurume wake vainge vachinetsana, plus murume wacho aitawo basa rekudhiraivha, saka aita nguva refu asipo pamba. Aikwanisa kuita kana mwedzi wose asipo pamba ari kubasa. Then akabva achizouyawo kwandiri akabva ati madzibaba ndoda kuti munge muchindibatsira. Ndokubva ndatoti chance given, sezvo iye airakidza kuti ainge asingavimbi mukadzi wake. Ndikatotarisa ndikavheneka ndikaona kuti mukadzi wacho zvaainge ari trustworthy, munhu akatozvinakira hake. Ndokubva ndatotanga kutomuchiva. Apawo iniwo mhuri yangu ndainge ndava kusaida, because iyewo ainge aine kwake twainge tuchinetsa, because kwavo kwainge kuine mhepo yengozi. Saka kana pakadaro panotonetsa, hamuna kana chamunokwanisa kumisa kana kushanda, munenge musingakwanisi kushanda, munenge mungoshandira iyo ngozi yacho. Ndikati ina handingambozvikwanisi. Kwamanashi ndakabva ndachizoita plan, ndikabva ndazoti ndino umwe wandinozivana naye anokwanisa kutisotera mushonga werukawo. Akabva ati but inini zvana rukawo handizvifarire. Ndikati no, iwewe kana usingazvifarira patomborina kana problem, chienda unotenga banga. Akaenda akanotenga okapi yake akadzoka nayo. Ndokubva ndamuti chitenga zvimbwanana zvinokwana kuita 3. Ndokubva atenga zvimbwanana zviya. Ndikati chitenga nekiti. Akazvitenga zvinhu izvi akabva azvisiya pamba pangu, ndikasara ndichizvichengeta. Ndikabva ndati zvino kana wazodzoka ndinenge ndapedza kuzvipa minamato, asi chandinoda ndechekuti iwewe unge uchizombobuda, unongobuda kunyange usingaende kubasa. Kana kuri kunzi mukadzi wako ari kukuhurira, chichaitika ndechekuti zvimbwanana izvi zvichatanga kufa. Akabuda mukoma, pasina kana mawiki akadzoka chete ndapiwa leave, asi mukadzi wake akabva amunyepera akati ainge angopiwa off yemazuva 2. Ndokubva abuda zvake akamboenda kumusha. Ndikabva ndamufonera ndikati chimbwanana chekutanga chafa. Ichocho ndakatoita chekutodzvinya chikabva chafa. Ndikamutorera video, akauya mukomanacho. Chimwe chacho ndakabva ndachozochipa slow poison. Ndikati kana uchifudza kuti ndiri kunyepa ichienda nacho. Akaenda nacho zveshuwa, akabva azomuka chakafa, because ndainge ndakamudza kuti each and every time mukadzi wako paanounza chikomba mumba chinofa. Kiti ndiyo yakazonofa apo livhi payainge yava kuda kunopera. Iye akabva aramwa musha, ndokubva angotora chibhegi chake akasiya mukadzi
mukoma mukadzi uyu akazouyawo kwandiri achida malove back. Ndokubva ndatanga kumuitira muteuro wekuti ange achizotanga kufunga nezvangu. Akadzoka akati, ndinehopedza ndiri kurota madzibaba dzakamira sekudai, ndikurota muchitambudziwa nemudzimai wenyu, handizive kuti dzinoreva kuti kudii. Ndikati, zvinoreva kuti iwewe ndiwe wakatotumwa naMwari kuzondisunungura. Akabva ati, zvinoita here ndanga ndichida murume wangu back? Ndikati, kwete, hazvichatoiti. Murume wako iye ndikutorakidzwa kutoti atova neumwe mukadzi waari kudanana naye. Mukadzi uyu asati atozviziva kuti ane pamuviri, akachema mazvinzwa, ndokuzototanga kutodanana paya. Ino ndikabva ndadzosera ngozi iyi kumusha kwayo. Ndikati, handikazvigonini zvekuti imimi munofamba muchiuraya vanhu, mobva mazorodza vana venyu musingaudzi vakwasha kuti mumusha mune mweya wengozi. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndiziviseiwo. Mudzimai wangu ndinomuda chaizvo, iye haatozvizivi kuti ndakamushandisira skiri rekuti ndike ndichizomuba ndichimubvisa pamurume wake. Vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma azvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu nakavika uchitopa changu. So pandainge ndichiri kuZimbabwe ndakakonzeresawo accident, ende muaccident iyoyo yandakakonzeresa pakatofiwa mukoma. Nekudawo kwemari ndakazokwanisawo kubuda hangu mujeri, but moyo wangu hauna kana zororo. Ndinogara ndichifunga nezvavo vanhu ava vakafira muaccident vainge vachitobva kubasa. So iniwo mazuva acho ndaifamba nekamwe karori kandaifamba nako. Ndaiva munhu uya wekuti ndaiva very impatient, ndaita iya yavanoti road rage. Saka takati tichitobva kutown painge paine kamwe kamotikari kainge kari kumashure kwangu, naikowo kainge kachimhanya chaizvo kari kaprivate. So kaita kufamba kari mudhuzesa mangu, no following distance, no what. Ndikabva ndatanga kumhanyisawo motikari yangu, iyo akabva awedzera speed. Kumberi kwangu kwainge kuine rimwe truck. Mutrack umu mainge muine vanhu vainge vachitobva kubasa. Mukoma ndakamhanyisa motikari nichita sekunge kumberi kwainge kusina kana chinhu, naiyewo akabva aita pick up the speed. Ndakazoti ndava kuda kunosvika padhuze nerori riya, vamwe vainge varimo murori imomo vainge vatogadzirira kutojumpa because vaitofungidzira kuti maybe handisisina mabreaks pamotikari yangu. Ndakati ndaswedera mudhuze maybe about a meter, ndokubva ndanzvenga rori iyaya ndikawedzera speed ndikai-overtake. Uyuwo ainge ari kumashure kwangu, it became sort of like a blind spot because ainge asingakwanisi kuona kuti kumberi kwangu kwainge kuine rori rainge ririmo. Akangosvika nekungopindamo murori umu, asi pakazofiwa because vaya vainge varimo murori vamwe vacho vakabva vazowisirwa kwakadaro. Handina kana kumbomira mukoma, I kept on driving. Ndakazongonzwa nevamwe nepamasocial media kuti pakafiwa. Ndakabva ndachizotsvakwa, motikari yangu ikawanikwa, ndokubva ndazosungwa. But vabereki vangu vanhu vane mari, uye zvekare kwedu kune malawyers akawanda, dzikafambirwa nyaya dzacho. Ndakangogara mujeri nearly I think about 3 months. 3 months dzisati dzakwana ndopandakabva ndazobudiswa mujeri mukoma. It was not even my mistake according to them, but I know kuti pakangoshanda masimba ekuti kwedu tiri vanhu vane mari nezvekare malawyer akawanda. Saka vainge votoita chirwirangwe kuti ndinge ndichibudiswa mujeri. Ndiri kuno hangu kwandiri mukoma, asi zororo mumwoyo mangu handina. Dzimwe nguva ndinoti kana ndichifamba ndinotanga kuona nyika ichitenderera kuita sekunge munhu ari kuda kutanga kupenga. Dzimwe nguva ndinoona malights usiku mudenga anenge achitamba. Malights awa anenge akawanda zvokutosvika kana kuma40 achingotenderera ari mudenga. Malights awa anozongoputika obva angoti dzii, ndobva ndatanga futi kunzwa dzungu. Handina wandati ndaudza nyaya iyi. Ameno wai ndatongo trusta mamuri kuti ndinge ndichikuudzai nyaya yangu, even though we are not even related and I don't even know you. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo. Ndakazororawo mushure mekunge ndauya kunoko ndine mhuri yangu, asi ndikudawo kubvunza kubva
kumhuri yeZimbabwe kuti izvi zvinoreveiko zvandinosangana nazvo mukurarama kwangu, uye zvekare ndingazvigadzirisawo sei? Kana mukaposta nyaya yangu Vedare, ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Are you a lawyer? Wakambomiririra here umwe munhu anenge achipomerwa mhosva yekuponda, munhu yeye ukakwanisa kumubuditsawo mujeri? Hauna here zvimwe zvaunombosangana nazvo? And muri yeZimbabwe, what do you think about it? Kuti zvishuwa lawyer rechitoziva kuti munhu uyu akauraya munhu, but anowana simba rekuenda kunomira pamberi pajaji defending the person uyo waanenge achitoziva kuti munhu uyu akatouraya munhu. Do you think kuti iwewe as a lawyer mweya wacho wengozi unozokutevererawo, kana kuti lawyer harina ngozi? Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Sis man, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo zvandikunda, zviri nani kuti ndinge ndichifa ndiri murombo, asi urombo hunorwadza. Ndakangokurawo mukoma ndiri nherera, handina kana hama ini. Amai vangu ivo vakangondisiyirawo mumaoko ababa vangu ndichiri mwana mudiki. Baba vakabva vatanga kundishungurudza, ndikatiza ndikatanga kugara mustreet. Ndaigara muHarare as a street kid. Kunyange pandakauya kuno kuSouth Africa takatouya neshamwari dzangu tiri mastreet kid. So ndava kunoku ndo pandakabva ndazosarudza kuitawo zvekuromba, ndikabva ndazoromba. But mhiko dzacho dzinondirwadza, dzinondikurira, ende vamwe vangu ivo havatomborina kana problem. Izvo ndo zvandinoita, asi vamwe vandakaromba navo vane mhiko dzavanotevedzerawo dzakasiyana nedzangu. Saka inini ndinobika maspaghetti, munomaona. Mushure mekunge ndabika maspaghetti, ndinobva ndaenda kutoilet, ndobva ndanoita tsvina. Kana aibva maspaghetti awa ndadrena mvura, ndinobva ndatora tsvina yangu, ndobva ndatora mamixed vegetables, ndobva ndabika supu ndichizanganisa netsvina yangu, ndobva ndatanga kudya. Ndo mhiko dzangu idzodzo dzandakanzi ndinotevedzera. Dzimwe dzacho ndedzekuti handifaniri kuti ndige ndichizoroora, changu chete kungodya mari nemahure muSanton omo. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ogoti wosangana naye ubva watoti ndazviwanira murume. Kumixa maspaghetti hanzi netsvina yangu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.